we are all Zimbabweans. Mutungamiriri webato riri kutonga vari zvakare mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa voita chikumbiro kuvatsegeri vavo kuti varege mhirizhonga. We are all Zimbabweans. As we approach the 23rd harmonized general elections, you, the young generation, I urge you to say no to violence. You must also be responsible citizens and register to vote. The youth of yesterday paid the supreme sacrifice with their blood for the independence and freedom we are enjoying today. Vachitaura pagungano rezvemabhizimisi vechidiki muguta reHarare, VaMnangagwa vakakurudzira vechidiki kuti vasiyane nemhirizhonga mugore ra2023 uye vave nechido chekuvaka Zimbabwe kana chekurwira Zimbabwe sezvakaitwa neavo vaiva varwi vehondo yerusununguko. Asi zvichakadaro vanoita zvematongerwo enyika vanoti mashoko avaMnangagwa haagoni kuti azadzikiswe kana vasina matanho vari kutora ivo semutungamiriri wenyika kuti vange vachimisa mhirizhonga iri kuitika. Mumazuva mashoma apfuura mune vhidhiyo yakabuda ikaonekwa nevanhu vose vatsigiri vebato reZANU-PF vachiimba kuti Chamisa ngaaurawe. Izvi zvinoteera kutaurwa kwazvakaitwa navagarwe vachiti ivo vanotungamirira mapazi ose ehurumende pamwechete nemainstitutions ese ehurumende anoteerera zvinotaurwa nebato reZANU-PF pamwechete nezvakataurwa navaOwen Mudangube vachitaura vachiti mhirizhonga ya2008 yakanga ichizodzoka kana vanhu vakada kuvhotera vaChamisa pamwechete nezvakataurwa navaUpton Mashayanyika avo vakati vaChamisa ngavaurawe. Izvi zvaita kuti vanozeya nezvematongerwo enyika vati kana vaMnangagwa vachirevesa ngavaone kuti vanhu ava vasungwa uye vanhu ava vavharirwa mutorongo zvichienderana nemhaka dzavakapara. Rumwe rutivi ruri kufungidzira kuti vaMnangagwa mashoko avo vanongotaura zvavo kuitira kuti vekune dzimwe nyika vaone sekuti vari kurwisa mhirizhonga asi ivo pachavo vasina zvavari kuita kana kuti vari kukurudzira mhirizhonga kubato ravo kana kuti kune vamwe vari mubato ravo vanova ivo vava nemasimba ekukurudzira mhirizhonga zvichiteera makakatanwa anofungidzirwa kuti ari mubato iri reZANU-PF. Ndakamirira African Beyond Television Network ndinonzi Ronald Wekwamakusha.